Ana madzimai naana madzibaba musaite zvidambe panapa nhaika. Handiti makaona nezuro vamwe vachiuya kuzosarenda zvikwambo zvavo panapa. Izvozvo zvega zvinofanira kutokuratidzai kuti simba remudzimu unoyera riri kubata basa Saka kana tave kureurura ndinokumbirawo kuti tiite nemo nekuti mukaita zvekutamba hamuwani kuregererwa. Muimbiri, tipewo vhesi rekureurura. Tinoda kureurura, kureurura, kureurura. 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 Amen. Zvakanaka ika muimbiri Ingrid, tinotenda nekuimba kwenyu kunodakadza uye kunodzikisa ngirozi. Ngatitange hedu kana baba. Simukai mureurure tiwane kufamba. Kunyanya avo vatsva avo vakabva kutendeuka manje avo. Yesa mapostori mabva maita sei pedu pai fe yapindira hondokondo muri seiko pedu pai Afrika ya baba. Iwe yese yakutodini pamasowe panapa kusaya kupunzumuriwa kauko taura zvinozwika uko. Kwete baba, musavaitire zvenyu hasha kana imi baba akatsukunya. Kutadza kuri muvanhu vanenge vasingatozivewo sekuziva kwenyuka mese kuti madzibaba chikombera vatsva pamasowe panapa saka tinofanira kuvabatsira tovadzidzisa baba, kana tichitanga kutaura panapa pazambara raGabhurini munoisa rufaro nhaika. Okay kapostori ya baba, ini ndasumukirawo kuti ndireurure zvandotadzira Mwari ndichirarama. Mfaro mamuri, ndasumukawo kuti ndireurure rugurugu nebhoshi neswapentopu rufaro kwamuri mapostori. Ndikubatei ipapo nhaye madzibaba. Ndiri kuda kuti muite nemo nhaika. Taurai kuti zvese zvamaita izvi maizviita nenzira dzakaita sei, tioneka kuti tingakubatsirei sei, uye denga rinokwanisa kukuregererai futi zvinozokwanisawo kubatsirawo vakambosangana nematambudziko akadaro uro wachazosanganawo nemasituations akadai kuti wabva wagara wakavhura maziso. Rufaro kwamuri Afrika yedu. Rufaro kwamuri mapostori. Isusu mapostori tisuka vakomana vaiva veswapentopu mutauni maiziyaka. Tisuka taitengesera vabereki mafoni ekuti aingobata network chete achinge ari mutauni. Kana achinge angobuda mutauni haiwa network yobva ita can't get can't who. Rufaro kwamuri Afrika yedu. Mfaro kwamuri Afrika, rufaro kwamuri mapostori. Ndoda kureurira futi mapostori kuti ndaitengesera vanhu foni yaipisa kunge ainika. Taiti tikatengesera munhu foni iyoyoka taisara tichichinja position kureva kuti nehembe taitochinja tovatachinja futi nemakepi padheni, saka taitobva nehembe dzakawanda 5 or 6 dzekuchinja maiziya. Zvekuti ipapapo taingochinja matisheti nemakepi tobva tadhonzera zvedu tebhu pasaidhi mbijana zvekuti munhu uya aitoti akadzoka achitovhunza kuti ko munhu anga ari apa pamambomone anga akapfeka jezi reChelsea. Ndaitobva ndatoti aiwa munhu iyeye mbavha chayabva atotiza asingaite. Apa ndinenge ndirini zvangu kandienda katopfeka jezi reDynamos. Then ipapo ndobva ndatomunza kuti munhu iyeye atotiza muchafa makamubata futi. Faro kwamuri Afrika. Saka makaregera here nhaye munhu waMwari? Hongu baba, ndakasiyaka. Ndinozviziva hangu ndiri munhu wenyamaka. Ndinotadza bhati zvenguva inoika. Aiwa hazveti ndakaburuka zvekudaro maiziya. Faro kwamuri Afrika. Yes, izvozvo manje ndizvo zvinotendwa nedenga. Baba, chokwadi chakadai soka aiwa chinokosha. Apa zvomoita manje mochitochera kari kakomba chaiko mosvipira mate kuti handichafe zvendakazvipa mhaka. Rufaro kwamuri. Vakadzuku, kune vanodawo here kureurura? Hongu madzibaba, ndanzwawo shungu dzekuda kureurura pareurura madzibaba chikombera. Rufaro kwamuri sangano. Ndinodawo kusara ndakachena mumaziso aMwari baba vangu ari kumusoro kudenga uko. Mapostori ndingangoti inini namadzibaba chikombera. Taimbotamba tese ndisati ndaroorwa, ndikazobara mwana wangu Profesa Oshomole Katsukunyi. Rufaro kwamuri. Mapostori isusu takange tiri masista. Tisu masista vaichinja mahairstyle 4 per week. Taivhara varume mari mubasa redu rechimasista rataiita iri. Varume vaisatarisa face.
saka taiti tikaenda naye taimusecha kana adhakwa. Torova pasi nemari, paaizoda kudzoka kuti achilaini akuda kutsvaga munhu akamubira, aiwana ndatove nenyuhe yasayo. Hama yadrese vakambodzidya mari dzedu. Rufaro kwamuri. Saka ndizvozvo mapostori. Tisu taiti wakatitora kuti achilaini wakaenda nesikumba kwako, ana chikombera ava vaizotera wobva vanoka vokuti wakarara nemukadzi wangu. Nehembe vaikubvisa. Tozosara hedu tosheyana mari. Hede! Rufaro kwamuri mapostori. Ameni madzimai. Madzibaba, ndinotenda nekundiuyisa chii pamasoro penyu panapa kwamaita. Ndanga ndauya kuzorapisa mwana wangu kurunga yagerapo uyo ari kurwara asi kuti zvakanaka. Ndarizofara kana kuti kadzavira mutwanda atanense kunhonga. Mapostori, mataura mhosva dzenyu kasenyaya yakufly-over. Kwete kababa. Pano tese tiri vatadzika. Asi tinoya kuzocheneswa zvivi zvedu nhaika. Ndizvozvozvo. Asika madzibaba achikombera mataura kuti mimi maipa vanhu mafoni asingabate network kuikichi muri kufly-over. Ininika ndakambowana futi foni yakadaro ndakatomboipiwa foni iyoyo. Saka ndimi matosungwa. Then mimi mamaika ndakamboenda kwamvere chena kako ndikatotora imwe mhandara pachachirainika ikanditamba same skill chi Reurura. Saka nimi wamachi matosungwa so handei. Naimi baba imi makakwana here mimi mumbori aniko mimi hamundizive. Ini ndonzi bomb disposal wamakaro ika. Ndiri police officer, ndiri guard jerry, soldier, CIO, CID. Kwese kukati kuko ndiri chef maibata. So apa ngatifambe toni fambe toni. Nyaya yenyu muchitaura zvakanaka taakumberi. Aiwa kani madzibaba. Please taurei navo baba. Zvinhu izvi zvakaitika kare oshomola asati atombozvarwa. Imamaimi. Don't fucking waste my fucking time parabaditika. Simungatendetoni. Zvaendwa apa zvakangofana nekujamba wetu chinotsika zimukondeka. Zvaendwa izvi.